Twitter zvekare muri Zimbabwe pano pa Zest News pano pachange tichimhanya nema news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe kunyanya nyaya zvichipisa muma streets social media. So kana uri mutsva subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe ma news updates uchange uri wekutanga kuona ma news updates edu muri Zimbabwe anotapira muri Zimbabwe. Ndauya nemufaro wakanyanyisa muri Zimbabwe chida kutenda kune avo vakaparticipate pakucontribute mari yekuti great man aone chekufambisa muri Zimbabwe anga atambudzika mukomana panyaya dzezvekufambisa but chingotenda muri Zimbabwe abatsirika mukomana. So ndachikumbira musubscribe share this video nevamwe vadikani veZimbabwe kuitira kuti vaone chiitiko ichi muri Zimbabwe. Mufaro mukuru nhasi hakuna kumira zvakanaka. Honai great man achitenda mota yake achizosangana nevakomana vamwe vemusic vemimhanzi muri Zimbabwe. Much love, enjoy this video. Nyatsoitendere we yeah, I'm the only one to get it. Next space, yeah. Yes. Honda Shuttle. Muri Zimbabwe ndikutendeni nekuna kwamaita video redu. Second update redu ndera Levels uyo anozikanwa nemukurumbira weudj muri Zimbabwe. Mukomana adziparamura ndobva anyangarika pasport. So muri Zimbabwe azobatwa mukomana uyo akakweshera mota. Levels akakweshera mota yemwe munhu ndobva atiza vasina kunyatsopedzerana pakutaura. Muri Zimbabwe ndaenda kubatwa nyaya iyi handina chekubvisa kana chekuwedzera. Da kuti mungozvionera pamhino sefoja wabva watiudza mafungiro ako in the comment section below. Much love, enjoy this video and don't forget to share namwe adikani kuitira kuti vaone chiitiko ichi. Much love, thank you for your support. Aiwa chagadzisa kudai titaura namba plate yatowa namba plate yatowa aiwa chagadzisa kudai titaura namba plate yatowa namba plate yatowa aiwa